Jesu wangu mudiwa, ndinouya kunemwi, mananda andibata, chiripo chamupupuri, ndiwike muponesi, ndakara kwakanyarara, munonditungamira kumusha wekudenga. Ndimwi chidziviriro, hakuchina zvechimwe, musandisiye ndega, Tenzi mundibatsire, ndosimbira kunemwi, rubatsiro zverwangu, mundifukidze ininge mapapiro enyu. Ndimi Kristu ndinoda zvese zvomunondipa, simudza waputsika, rapanyi wanorwara, zita renyu royera. Ini ndega ndashata, ndazara ngezvitema, mwazara ndine mutsa, kune mutsa, kune mwiwe kuchenesa ini, rega uzozondirapa moyo wangu mukati, zvetsime reupenyu pinda mumwoyo wangu, rirambe richiwerera kuzondipa upenyu, zvetsime reupenyu pinda mumwoyo wangu, rirambe chiwerera kuzondipa upenyu, rirambe chiwerera kuzondipa upenyu, rirambe chiwerera kuzondipa upenyu, rirambe chiwerera kuzondipa upenyu. Tinokuchingamidzai mose kurusando rwedu semazuva ose mukudzidza shoko raMwari, kuti vanhu vaMwari vakomborerwe takamirira kuuya kwaJesu kwechipiri. Pama pasevhisi ino toda kuti tidzidze kubva kubhuku raMark chapter 4, Mark chapter 4 verse number 35. Pane nyaya inondikomborera, nyaya yandinovimba kuti muchakomborerwa nayo panguva ino tiri kudzidza shoko raMwari. Musoro wenyaya unoti iwo mhepo dzacho dziri kufamba sei? Mhepo dzacho dziri kumbofamba sei? Ndiwo musoro wenyaya. Toda kuti tiverenge kubva mubhuku raMark chapter 4 verse number 35. Musoro wenyaya unoti Jesu unonyaradza dutu remhepo. Zvino nezuva iro ava madekwana, wakati kwavari, Ngatiyambukei mhiri. Vakasiya vanhu vazhinji vakaenda naye mugwa. Vakangodaro mamwe magwa akanga aiva naye. Zvino dutu guru remhepo rakamuka, mafungu emvura akarova gungwa rikanga roda kuzara. Asi iye wakanga ari mushure megwa avete pamutsago. Vakamumutsa vachiti kwaari, Mudzidzisi, hamune hanya, hamuna hanya kunyange tikafa here? Akamuka akarayira mhepo akati kugungwa, Nyarara, udzikame. Mhepo ikanyarara, kudzikama kukuru kukavapo. Zvino akati kwavari, Munotyireiko kudaro? Hamuna kutenda here? Vakatya nokutya kukuru, vakataurirana vachiti, Ndianiko uyu? Nokuti mhepo yanyarara uye negungwa zvinomuterera. Dai Mwari angakomborera kuverengwa kweshoko rake. Inyaya yakajairika kana tiri kudzidza shoko, inyaya yakajairika kuvadzidzi vezvidzidzo zveshoko raMwari, inyaya yakajairika kuvatendi vechiKristu, inyaya yakajairika zvikuru sei. Eh, even kuvana vezvikoro vanodzidza religious studies inyaya yakajairika kune vanoverenga bhaibheri but ndoda kuti tizive panguva ino kuti zvese zvinobuda mukati meshoko ramwari hapana zvinofanira kutorwa zinyekenyeke hapana chinofanira kunzi chakajairika nemngari yekuti kana jesu aripo kureva kuti shoko ramwari raitoereswa jesu haagoni kuva papurogiramu inonzi haina basa da kuti mucherechedze bhaibheri shoko ramwari rinoti ava madekwani Vakapinda mugwa, vakafamba nepamusoro pemvura vari mugwa. Vakuenda, Jesu akarara pamutsago. Rimwe Bhaibheri, zvimwe zvinyorwa zveshoko raMwari zvinotizvo akanga akarara pasi pechikepe. Vadzidzi vari kutyaira chikepe, vana Peter, vana Andrew nana Matthew vakanga varipo vachityaira chikepe, vari kutyaira chikepe kudai. Bhaibheri rinobudisa pachena Zvino dutu guru remhepo rakamuka panyanza, nyanza ikashumba kuzara. Regai ndikutaurirei vanoziva nyanza. Bhaibheri kana rati dutu guru rakamuka, munonzwisisa hasha nemafungu neukasha nemananda anobuda pachiso chenyanza. Ukaona vatyairi vechikepe vakanga vakajaira kufamba pamusoro pechikepe vachiziva mhando dzose dzemhepo vakatanga kuridza mhere vana Peter vashasha dzekuraura hove shasha dzekutyaira eh, pamusoro penyanza ukaona vakuchema vachiti ishe Makararireiko tava kufa zvedi rufu rwakanga rwakunhuwa vakomana vakanga vakutoraira nhaka vachiti hatifungi kana tikabuda mhiri kwenyanza hatifungi kana tikadzoka mhiri kwenyanza chandinoda kuti muzive vanhu vamwari kunyange tiina jesu mananda emhepo anogona kubuda mukati meupenyu hwedu jesu ainaye Jesu akatorara pamutsago. Mhepo haina kuzengurira kuataka chikepe nekuti muponesi aripo. Ndoda kuti muzive vanhu vaMwari, even we are the disciples of Jesus, even tikava vadzidzi vaJesu, mananda emhepo anotiteverera. Kunyange tikava vafundisi, kunyange mukava maprayer warriors, kunyange tikava vaimbi, kunyange tikava mabhishopi, kunyange tikazikanwa kunzi tiri vana man of god hazvigoni kuti tirarame upenyu hwakati tsurumete teresai vanhu vamwari dakuti muzive panguva ino kuti even vanhu vamwari vanosangana munguva dzekutambudzika even vari vatendi rangarirai lazarus yakanga iri shamwari yajesu yaidikanwa but naiye akafa kunyange shamwari dzajesu dzinofa kunyange shamwari dzajesu dzinosangana nemananda emhepo kunyange shamwari dzajesu dzinofirwa nevadiwa kunyange shamwari dzajesu dzinoita maheartbreaks kunyange shamwari dzajesu dzinogona kutodivhosa mumamarriages kunyange shamwari dzajesu dzinogona kuita nherera kunyange shamwari dzajesu dzinogona kusangana nemhepo dzokuita shirikadzi kunyange shamwari dzajesu dzinogona kudhiraivha motikari dzikarovera mahedon ndoda kuzivisai vanhu vamwari kunyange zvakadaro tina muponesi pasi pechikepe tina muponesi pasi pechikepe chaunofanira kuziva munhu wamwari ndechekuti kana mananda auya unorangarira here muponesi dakuti muzive chinhu ichi vakomana vakati vatraya kutyaira chikepe vachifunga kuti vangayambuka mhiri vakanganwa kuti vana muponesi chaunofanira kuziva mukati merwendo rweupenyu rwendo rwechikristu hatigoni kutyaira chikepe tina muponesi tikaramba takanyarara Mananda hatingaakwanisi nekuti aripo akasika mananda, akasika mananda, akasika mafungu, akasika mhepo, ndiyezve akasika munhu ari kutyaira chikepe, ndiyezve akasika nyanza. Saka ziva muridzi wezviro. Ziva muridzi wezviro. Vanhu vazhinji takatora upenyu tikahwisa mupocket tikafunga kuti tisu ana maziva zvose tokanganwa kuti kudenga kuna Mwari. Vamwe vakati vakomborerwa vaguta nyemba vakakanganwa muponesi akavasimudza kusvika pavakasvika. Vamwe vakati vaenda mhiri kwenyanza vakakanganwa Mwari akavaponesa. Asi regai ndikuudzei, mananda kana akauya muupenyu zviri nane kurangarira muponesi. Rangarira muponesi wako. Tereresai vanhu vaMwari. Vakomana vachema, mukomana akarara. Ini ndine muvhunzo ini. Ko mananda aya aiita sekuti ari kungoafekta kana kuti ari kubata-bata vakomana vaityaira chikepe, yet Jesu anotaridza kuti he was at peace. Haana kumbobvera anzwa impact yemananda. Sei asina kunzwa impact yemananda? Ponesi akarara pasi pechikepe. Tereresai vanhu vaMwari, dakuti muzive chinhu ichi. Vakomana vakati vachifamba vakarangarira kuti tina muponesi, vakarangarira kuti tina muponesi. Ende zivai kuti Bhaibheri pakutanga richinyora rati iro pavhesi namba 35 ava madekwana apa paita mananda upenyu hwako hwasvika hwasvika pamadekwani zuva raakudoka mukati meupenyu wosanganazve nemafungu emhepo wosangana nedutu remhepo punchment plus good move kwadoka plus mafungu emhepo asina kujairika ukaona vanhu vosheedza achitsvaka muponesi asi ivo dziridzo nyanzvi dzekutyaira chikepe pabiravira renyanza kureva kuti varume vapererwa apa kwadoka hakuchina rubatsiro chero vakadeedzera uko neuko hakuchina rubatsiro kwadoka asi apa pauya mananda mukati meupenyu hwako kwadoka kwauya mananda Vechishona vanoti mbudzi yemurombo haitizi bere. Ndiye aida kutoona kuti imbwa rudziiko iyi yobva yanzi mbandi nebere. Asi mbudzi dzakawanda dzevafumi ndodzinotoona kuti rebere dzotiza, asi yemurombo hwani iyoyo ndiyo isingatizi bere. Apa kwadoka munhu waMwari, kwadoka manandazve mafungu panyanza ava kuataka Toita sei? Tiri kutsva kwese sefodya, uku inotsva uku yakarumwa. Ndo patasvika mukati meupenyu. Tichaita sei kana tasvika pakadai? Apa kwadoka, apa tasangana nefungu remananda. Vana vari kurwara, asi vana havarwara. Baba vakatiza vakarovera muJoburg, baba vakatiza vakarovera muMozambique. Kwadoka wasangana nemananda. Kwadoka wasangana nemananda. Maiyo muri kuzaka kwadoka masangana nemananda. Baba muri kukaroi kwadoka masangana nemananda. Mukoma muri kumoza kwadoka masangana nemananda. Mai muri kubulawayo kwadoka masangana nemananda. Chinokosha munhu waMwari, kana wasvika panguva yakadai, pabiravira reupenyu rekuti ramangwana rako hauchazive kuti zvichazovei, pava kudiwa kuti unoziva here wekudeedza panguva yakadai uri pachomanikidza apa kwadoka nyika yose yakanyarara iwe nemafungu ndimi muri kunetsana pava kudiwa kuziva wokudeedza panguva dzakadai Ukasanyatso kuverenga nhanho dzechiKristu chako, vamwe vanoedzegwa vari pan'anga. Ukasaverenga nhanho dzechitendero chako, vamwe vanoedzegwa vari pavaprofita venhema. Kwadoka apa pane mafungu. Kwadoka munhu waMwari. Hauna wokuvhunza. Shamwari dzakutiza mananda eupenyu. Muponesi asi akarara. Ponesi akarara. Ndoda kuti ndifarire vakomana vadzidzi vaJesu. Chekutanga vakarecogniza kuti watinaye is not an ordinary man. Watinaye is none other than but Jesus the Son of God. Iye the Almighty akatanga kurayira kuti ndichava wandichava kuOld Testament. Vana Peter vaivapo, asi vana Matthew havana kuti Peter ka ndiwe mukuru, ndiwe unoziva. The sons of Zebedee vaivapo, asi havana kukonsautwa, asi vese vakatenderana kuti tine murume ari extraordinary, asina kujairika iyeye, let's try our master. Vakomana vakadeedza, naIshe makarara seiko tichifa? Muri mbere vanhu vaMwari kuudza muridzi weupenyu kuti makarara seiko tichifa, kuudza muridzi wegungwa kuti gungwa rotiuraya, kuudza muridzi wemananda kuti mananda mafungu akuda kutiparadza, kuudza muridzi wemunhu kuti makatisika tava kufa. Chinondifadza, Jesu unotamuka. Anoti achimuka haana kuvhunduka kwachiverengera kamumukiro kaakaita. Ndofunga akatomuka achitozamura kuti ah, Ko chiiko? Nokuti dutu remhepo rakanga, kunyange vaiva muchikepe chimwe chete, kusheka kwaita chikepe hakuna kumutsa Jesu. Ameno kuti ndiri kunzwika here kunzoko. Mhepo payaishekesa chikepe, vakomana, pachaita sechinoda kutsemuka, chikaenda rimwe side, chikaenda rimwe side, vese vaitoti maiwee, vachitochema vari kuko, vanoti maiwee, but pavaishekewa nechikepe chichishomba kudambuka, gungwa richiita serava kuzara, sepava kuita tsunami, asi Muponesi haana kushekewa, haangashekewi nechisikwa. Angashekewi nechisikwa. Iyi pfungwa inongobudisa kuti tinonamata Mwari mukuru anoti kana tichishekewa tiri muproblem, iye anenge ari muproblem yenyu achinyemwerera kuti zivaiwo kudeedza, zivaiwo kudeedza. Vakomana vanodeedza Muponesi, Ponesi makararireiko tava kufa, Ponesi makararireiko tava kuparara. Jesu anomuka, anomuka, anobva ati shh, mananda nyarara. Anonyaradza dutu, anoti dutu nyarara, anoti gungwa nyarara. Vhesi inotiyo chiripo ripotyo, mhepo negungwa zvakanyarara. Haizi mhepo chete yakanyarara, but it was a combination yemawaves pamwe chete nenyanza zvabatana, ndozvaisumudza hasha yakapotsa yadambura chikepe. Now kana uchiverenga bhuku raGenesi 1 vhesi number 1 inotiyo pakutanga Mwari akasika denga nenyika, yozoenda mberi akasika akaparadzanisa nyanza, nyanza nzvimbo ine mvura akaiti nyanza, nzvimbo yakaoma akaiti nyika, kutoreva kuti nyanza ndeimwewo nzvimbo yakatosikwa yakazvimiririra, ndoyaakanyaradza iyoyo. Nyarara, akanyaradza mhepo, nyarara. Vhesi inotiyo zvakanyarara chiriporipotyo, ipapo ipapo mhepo dzakanyarara. Vakomana vakatarisana kuti ah, deva vakomana vamazuva kuti ah, mawanika munhu rudziiko amupo vanhu vaMwari. Vakomana vaifamba naJesu every day vachiona minana nemabasa esimba aaita, but vakanga vambosati vamboshamisika. Nemhaka yei vakanga vasina kumboshamisika? Nokuti maproblems aisolvwa naJesu kune vamwe vanhu akanga asingaafekti ivo, saka vaishamisika. Vanhu vaiporeswa nevanhu vaiporemeserwa hama dzavo, asi zvakazoti zvavaafekta ivo ndopavakati Mwari ngaakudzwe. Munhu rudziiko? Zvimwe zvacho zvotoda kuti iwe uafektwe kuti unzwisise simba raMwari. Kwazviona zvichiitika kwevamwe haungazvinzwisisi. Hamuna kundinzwa vana vaMwari. Zvimwe zvacho zvinototsvaka kuti uite nherera kuti unzwisise simba raMwari. Zvimwe zvacho zvinototsvaka kuti uite svimborume kuti unzwisise simba raMwari. Zvimwe zvacho zvinototsvaka kuti imba ife kuti ugonzwisi, kuti imba itsve nemoto ugonzwisisa simba raMwari. Vana Pita vaifamba naJesu, but hapana kana zuva rimwe chete randinorangarira ravakashamisika vachiti uyu munhu rudziko. Unenge uchifamba nemudzimai wako nemhuri, uchifamba uchifamba, wotozoshamisika vana voti ah, uyu munhu rudziko uyu. Ivo vachiziva kuti ndibaba vedu, seiko vachishamisika? Waita chinhu chinovaafekta ivo asi chichivakomborera nekuvasimudzira, wobva wakutarisisa kuti ah, uyu munhu rudziko uyu aifamba naJesu. Tereresai vanhu vaMwari, mhepo yakasimuka pagungwa haina, hatina kupuwa rekodhi yekwayakabva. Hamuriperi vanhu vaMwari, imhepo yakangosimuka yakananga chikepe chevakomana, ende hatina kubudisirwa pachena neshoko raMwari kuti zvaiva zvikepe zvingani zvaiva panyanza zvakaafektwa nemhepo. Ende Bhaibheri harina rekodhi yezvimwe zvikepe zvakatsumba kudambuka, uyezve mananda aya akanyaradzwa pagungwa, akanyaradzwa echikepe chana Pita here, kana zvimwe zvikepewo zvakanyarara? Zvimwe zvikepe zvakanyarara, Bhaibheri rakapanyarara ipapo. Asi chandinonzwisisa, mhepo iyi inogona kunge yakatoafekta mamwe mazi house boats akanga ari kumhenderekedzo nepakati penyanza, vachitodawo kuda kufa, asi vakashamisika. Mhepo yanyarara, asi vasingazive vainyaradza. Simba raMwari, kana Mwari akataura zvinoafekta nyika yose. Mwari akadeclare drought, rinoafekta nyika yose. Koga kana ataura kuti Razaro muka, ndopanomuka Razaro chete. But akati mananda nyarara, gungwa rese rinonyarara. Dai Jesu asina kutaura kuti Lazarus muka, akangoti muka, nana sinyoro vakafa vaimuka neroro zuva, nana zviruvi, nana magwenya, nana manjenjenje, nana madhuve, nana save vaidai vakamuka nezuva iroro. But Jesus had to be very specific, akati vamwe vose nyararai, anofanira kumuka ndiLazarus. Kana mukuru ataura ndiani angapikisa? Kana mukuru ataura ndiani angapikisa? Vamwe vakanga gungwa rese rakanyarara, kureva kuti vamwe vakanga vachichemawo nekavo kachikepe kemanga manga, vaiva kuda kufa. Mananda paakanyarara, mafungu paakanyarara, impact yeizwi raJesu rakanyaradza nyanza yose. Muri peri vanhu vaMwari. Impact yechitendero chana Peter chakanyaradza gungwa rese. Impact yechitendero chako mudikani mudzinza rekwenyu inogona kunyaradza mhepo iri kuafekta dzinza rose. Ndiri kuti mudikani uri form 4, impact yekuziva Jesu inogona kukomborera dzinza rose. Ndiri kuti hama yangu uri kuHarare, impact yekubvisa chegumi inogona kukomborera dzinza rose. Ndiri kuti hei hama yangu uri nherera, impact yekuchitendero chako inogona kuti dzinza rose risimudzirwe, nhamo dzese, mweya yetsvina yese inyarare mukati medzinza. Nekuda kwaPeter, James naAndrew vari mukati mechikepe, vanhu vagorarama vachishaya kuti tiri kufefeterwa nemhepo yakanaka kudai sei. It is because munamato wevatsvene vanotenda kuna Jesu. Jesu ava vari kukomborera nyika yose. That's why munyori achiti kuna Habakuku, vanhu vangu vanodanwa nezita rangu wakazvininipisa, wakanamata, wakasiya zvakaipa. Not everyone. Habakuku haasi kutaura kupovho, ari kutaura kuvanhu vaMwari vanodanwa nezita raMwari. Iwe wakazvininipisa, wakanamata, wakasiya zvakaipa, hanzi nyika yavo yose ndichaipodza, ndichairapa. Ko nyika ndiyo ine waro izvi, nyika ndiyo ine vavengi, nyika ndiyo ine mbavha. Mbavha dzinongozoona zvinhu zvakufamba zvakanaka munyika, voshaya kuti zvaita sei. Vanhu vaMwari vanamata, Mwari ndobva arapa nyika yose. Nevaroyivo vakutodya vachiguta, nesimbe dzakudya dzichiguta, nekuti somewhere somehow kune vanhu vaMwari vari kunamata. Vanhu vaMwari vari kunamata. Vanhu vakangoona zvikepe, mhepo yanyarara panyanza, vakashaya kuti zvaitika sei. Yeti kune vakomana vane chitendero chakasimba muna Jesu Kristu. Pfungwa yekupedzisira yandoda kuti tibate munhu waMwari ipfungwa yekuti mhepo payakauya panyanza, Bhaibheri harisi kutipa rekodhi yesosi remhepo yechakonzeresa, but isisu sevatsvene tinonzwisisa kuti chese chinodisturba chitendero chevatsvene maexternal forces anobva kuna diabolosi. Tenderanai neni vanhu vaMwari kuti mhepo yakasimuka pana chapter 4 ya 35 yaMark muNew Testament. Mhepo iyi, tenderanai neni, yakanga ichibva kumuvengi, yakanga ichibva kumuvengi, yakanga ichibva kumuvengi. Vakomana vakazama kuita zvose, probably havana kuziva kuti yakanga iri mhepo yemweya, nokuti unyanzvi hwavo hwepanyama hwekutyaira chikepe hwakanga watsaya, asi zvakaramba. Vakatozotsvaka muponesi wezvemweya kuti anyaradze mhepo. Mhepo yakanga isingadi unyanzvi hwekudzidza kunavigata pamusoro penyanza. Mhepo yakanga isinei nevanoti isu tiri nyanzvi dzekuraura hove. Mhepo yakanga isinei nevanoti tiri makapteni emakore. Mhepo yakanga yabva kune muvengi. Saka vakomana vakazama kutatarisana nemhepo, asi dambudziko ravakaita, Vakangofunga kuti imhepo iri ordinary, vakati ticharwisana nayo mhepo iyi kusvika taihwina, until vazonzwisisa kuti kamurovere kwemhepo iyi nekamurovere kairi kuita chikepe inenge mhepo isina kujairika iyi, yotoda muridzi anonzwisisa the spiritual realm, none other than but Jesus Christ. Komana ane simba. Vakazoudza muridzi, zvikanzi, "Makanyarara seiko? Makararireiko tichifa? Naimuponesi, mungafara here kana tikafa?" Jesu akadeedzera, "Peace, be still." Munhu waMwari, iwe neni hatina simba rekurwisa dhiabhorosi. Hatigoni kuenda school of theology kundodzidza kurwisa dhiabhorosi. Chatinogona kundoita kudzidza mavhesi, but kana yekurwisa dhiabhorosi inoda Jesu pamberi. Iwe neni, munhu waMwari, hatigoni kumuka tichisimudza masimbi kuti tiite mamuscles ekukwanisa kurwisa dhiabhorosi. Taita wana wadiki isu, takaberekwa mbereko yezvivi. We are inclined to sin. Propensity yechivi iripo patiri. Hatigoni kurwisa chitema kana tisiri muna Jesu Kristu. Koga kana tiri muna Jesu, akaenda pamberi pedu akati, "Peace, be still," umbavha hunopera, corruption inopera panyika, kuchiva kunopera, upombwe hunopera, kuwirirana nevanhu vasinganamati Mwari kunopera, chitendero chigova chitendero chitsvene. Saka ziva source yemhepo. Mhepo iyi yakanga yabva kuna dhiabhorosi. Saka neimwe nzira, muparidzi panguva ino ari kungoti kune mhepo dzinobva kuna Satani. Ndosaka vachinzwa vanhu vachiti pasimuka mhepo, pasimuka mhepo. Asi dzimwe mhepo ndinoshamisika semuparidzi kuti vanhu vanenge vachida kuba pakambani, then musi uyoyo vakuru vekambani voti, "Nhasi tiri kukusechai." Vanhu vobva vati, "Hapachabiki, pasumuka mhepo." Imhepo rudzii dzasumuka? Mhepo dzinokutadzisa kuita zvakaipa imhepo dzakaipa here? Mhepo dzinokutadzisa kuita zvakanaka imhepo rudzii? Saka ziva mhando yemhepo. Handizivi muri kundinzwa here, vanhu vaMwari kunze uko. Munamato wangu ndokuti shoko iri risvike rakajeka, rireve upenyu mukati meupenyu hwako, rireve rufu kune vasingadi shoko. Teeresa, munhu waMwari. Regai ndikutorei kubhuku raJona. Profita Jona ari muOld Testament. Jona munomuziva. Mwari amutuma kuenda kuNinivhi. Teeresa, munhu waMwari. Komana akati akagara ega ari pamba, akati, "Mwari ada kundijairira ini, ini ndiende ndinoparidza ndichisiya madhiri angu." Komana akati, "Ndichatiza pamberi paJehovha." Akapinda muchikepe chaienda Tashishi kutiza pamberi paJehovha. Mwari ngaawongwe. Mwari akamuona, zvikandoda kudhila naye. Ende uyu handisi kuda kuti afe, asi ndoda kuti azive kuti kana atumwa nevakuru vane ndangariro dzakanaka pamusoro pake. Pane vanhu vanofunga kuti kutumwa naMwari, it's a burden. And for your own information, kune vanhu vanozvidza vanhu vaMwari, vanovatorera pasi, vasingazive kuti vakomanawo vanofamba neshoko raMwari vakabata upenyu hwenyika mumaoko avo. Even vazitungamiriri vedzinyika, dai vaikonsulta kuvanhu vaMwari, vaigona kupiwa madirections ekuti Mwari ati nyaya iri kuNinivha. Komana anosvika paTashishi, anopinda muchikepe, anopinda muchikepe chaienda kuTashishi. Dakuti ucherechedze, munhu waMwari, Bhaibheri riri kubudisa pachena kuti akawana chikepe chaienda Tashishi chava kutoenda. Ende ndoda kuti uzive, once wafunga kutiza pamberi paJehovha, Satani anoprovhaida maresources and convenience yacho inenge iri top. Haunonoki kuprovhaidwa nekupiwa service naSatani. Akatosvika achidaidzera, wana ari ega Tashishi, wana ari ega Tashishi, asina luggage. Komana akatoti, "Tiri pano." Achipinda chikepe, chikatanga kuenda. Mwari ndobva andosangana naye paMediterranean Sea, pakati penyanza. Bhaibheri rinotiro Mwari akatuma mhepo inopenga pagungwa. Kuna chapter 4 yaMark tadzidza Satani akatuma mhepo inopenga pagungwa. Ndatiziva mhando yemhepo dziri kunetsa muupenyu hwako. Ziva mhando. Wakakurira muchechiwe, doro riri kukuramba, ukarimwa unorutsa. Ukarimwa unorwara. Ziva mhando yemhepo iri kukunetsa muupenyu hwako. Vamwe vakakura vachirimwa havana problem. Iwe ukarimwa unobirwa, ukarimwa mota inorovera. Ziva mhando yemhepo iri kukunetsa muupenyu hwako. Usaita zvausina kujaira. Uri muKristu kumba kwenyu iwe, wakakurira muKristu iwe, une chitendero chaJesu Kristu. Seiko uchiita zvausina kujaira? Ziva mhando iri kukunetsa yemhepo muupenyu. Mwari akatuma mhepo, mhepo inopenga pagungwa. Pana bhuku raJona, muprofita Jona chapter 1, pabhuku raMark chapter, chapter 4 verse number 35. Ah, Satani akatuma mhepo, kureva kuti varume vaviri ava vanogona kutuma mhepo. Saka zvaakutsvaka iwe semutendi kuti uzive kuti mhando yemhepo iyi inoda solution yandinopa ini here kana kuti inopiwa naMwari. Kana Mwari atuma mhepo pagungwa, Chikepe chakashumba kudambuka zvakaita chikepe chepana Mark chapter 4 ndozvakaita chikepe chepana Jona chapter 1. Asi mhepo idzi dzaiva dzakafanana, asi masources emhepo ndoaiva akasiyana nemasolutions emhepo ndoaiva akasiyana. Mhepo yekuna Maki yaida Jesu, mhepo yepana Jona inoda Jona kuti adaire ega aite solution. Mukomana anotiye mukangondikanda mumvura mhepo inonyarara. Ende mukomana aiva akararawo pasi pechikepe, Jesu aiva akarara pasi pechikepe, Jona pasi pechikepe, Jesu pasi pechikepe. Uri kuona here the great deception? Zvikasinzo nan'anidza soko raMwari kuti zvabva kuna Mwari ndezvipi. Ukasaita zvekutamba unonamata Satani uchiti ndiMwari, nokuti Jesu apa akararawo muchikepe, Jona akarara muchikepe, ende pese paita mhepo, ende pese paita macomplainants Vaiva muchikepe pana Jona vakati, nhaiwe muvati. Vaiva muchikepe pana Mark vakati, nhaiwe muvati, kubvira Jesu. Asi sosi yemhepo, mhepo yapana Jona yakabva kumukuru kuna Mwari, yekuti ise munhu waMwari mudirection. Jona audza vanhu solution. Jona anoti, varume, nditorei mundikande mumvura, ipapo gungwa richakunyararirai. Asi kuna Mark, Jesu anomuka oti peace be still. Hadzisi mhepo dzose dzichanyaradzwa naMwari, nokuti dzimwe dzacho Mwari ndiye ari kutotuma. Munhu waMwari, ndoda kuti uverenge nhanho dzawakafamba mukati meupenyu, uone kuti mhepo dziri kukutevera idzi anofanira kupa solution ndiJesu here kana kuti ndiwe muridzi wadzo. Wakandoromba wega munhu waMwari, kwaunofanira ndozvidzosera nokuziva. Ndati ziva mhando yemhepo. Ndati munhu waMwari waitiza wega chikoro, solution unoiziva. Chingotsvaka kama past exam unyore form 4. Ndati munhu waMwari unofanira kuziva zviri kukonzeresa. Musapomera Mwari, pamwe pacho uri iwe mukonzeri wezvinhu. Mwari ari kukuisa mugwara. Ndati ndikandei mumvura mhepo inyarare. Asi Jesu anomuka oti peace be still, vanhu voshamisika. Mhepo yanyarara. Pakakandiwa Jona mumvura, vanhu vakashamisika futi, mhepo yanyarara. Mumba yekwenyu mune mhepo. Ari kukonzera mhepo ndiani? Imwe mhepo inoda Jesu, imwe mhepo inoda iwe mudikani. Wakateerera shoko raMwari. Ndoda kuti uve nesilent prayer pauri. Utevere mafootprints eupenyu hwako uone pakatangira mhepo. NdiSatani here kana kuti ndiwe wakakonzeresa? Ikono uri kunenera vanhu mukati meupenyu. Vanhu vanondivenga, vanhu hawandidi. Mhepo yakakonzerwa nani? Kana vanhu vachikuvenga, mhepo ari dhiabhorosi akakonzeresa. Deedza Jesu muupenyu hwako. Iva nesilent prayer. Udeedze mukomana wepaCalvary ane ropa risina charakatadza, ropa risina charinopomerwa, ropa risina gonorrhea, ropa risina kumboona COVID-19, ropa risina influenza, ropa risina cancer. Komana anoti akadeedzwa zita rake, kingdom yaSatani inosheka. Asi dzimwe mhepo hadzidi kudeedza Jesu mudikani. Hausi kuteerera vabereki, ndosaka zvichikunetsa. Chingofonera vabereki ka uvati makadini, zvinhu zvava kutofamba muupenyu. Just a, just a phone call, vabereki vakafara, zvinhu zvinofamba zvakanaka. Mwari wekudenga akukomborerei, Mwari wekudenga akuitirei zvidhafu dhafu, Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka. Ngatinamatei. Baba wakudenga, ndinouya pamberi pechigaro chenyu panguva ino nekuzvininipisa nekuteuka nemwoyo wakarereka. Mwari, ndiri mutadzi mukuru panyika ino, asi kunamatira vanhu wenyu. Waripo wane mhepo dzinovateverera dzakatumwa nemuvengi. Mhepo idzi dzimwe dzacho dzakatotangwa nevakatofa. Mwari wangu namuponesi, wamwe mhepo idzi dzakatangwa nevasingazive. Vamwe mhepo idzi vakatoudzwa kare kuti hazviperi. Vamwe vakaudzwa kare kuti uchafa iwe usina imba, uchafa uchiroja. Vamwe vakaudzwa kuti uchafa uchingotendereka nenyika. But Mwari ndoda kudeedza panguva ino, zvaitwa zvaringana, tatenderera nenyika zvaringana. Izwai kuchema kwevanhu wenyu, mananda ngaanyarare. Peace be still. Vanhu wenyu kana vorara vape hope dzakanaka, kana voseenza mwari dzava mari dzavanobata ngadziye nezvadzinotenga. Itai kuti mhuri dzavo dzigare dziine peace. Wakadzi waremekedze warume, warume waremekedze wakadzi, wana warespekte vabereki vavo, maextended family ave nemufaro, vari kumabasa nevakuru vemabasa nevashandi nevashandirwi vave nemufaro. Itai kuti zvinhu zvifambe zvakanaka nenyika yedu yeZimbabwe. Ndinoinamatira nezita raJesu. Ruoko rwenyu ngarwublese nyika yedu, muchitiregerera kutadza kwedu. Zita renyu rinamatwe nekusingaperi. Amen. Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, tarisa, muchinjikwa, upenyu wakanaka, kutarisa Calvary. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kuti ndava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu hwenyu mukutarisa, tarisa, muchinjikwa, upenyu wakanaka, kutarisa Calvary. Ndinozotarisa muchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa, tarisa, muchinjikwa, upenyu wakanaka, kutarisa Calvary. Mune upenyu mukutarisa, tarisa, muchinjikwa, upenyu wakanaka, kutarisa Calvary. Upenyu wakanaka, kutarisa Calvary.